Jataura chokwadi panyaya yandunza kuno. Ugara basi woisa maoko. Musungu. Mutaura mashoko yokuti mudarira chief madziva. Jataura chokwadi panonyaya yandunza kuno. Moisa maoko muchigara pasi. Right. Vatongi mungu ndimi vatongi sitiwena nisi. Chinzwa inyaya yakapinda nayo iri kuti kudisa ngo uya titaurirana na Shunye uyo ari kuda kuziva kuti sei waidanana nemukadzi wake kuburikidza nekubatwa kwawakaitwa uri mumba make kuma9 p.m. nemukadzi wake. Nyaya ine vafakazi mawitness muri mawitness yeso nyaya iyi kubva mutombo arimo ndiani ndaipanzi indai kumba kwatatiwo ende kumoto kana kumota baba mune vafakazi vanozoda kufakaza kana weni mawitnesses baba ndimuri kubvunza munyari munhu anogona kuzowitnessa amai vari kutaurwa kudai panze endai kumotokari uko dari rinokudaidzai kana ravo kudai rega tiende panyaya samoni ndizvo zvawakanyoresa saka kana zviri zvawakanyoresa pasamoni rako wapinda pamberi pachangamira amadziva kuti nyaya yenyu icheneswe sevana vavo mese muri vaviri. Nyaya yako yayo kuti iwe uchitaura muimba ino yachangamira amadziva kuti vanhu vanzwe tipinde munyaya yako. Ita kuti taurise kuti vatongi vari kuti vanzwe vasazofungidzira kuti wataura zvisirizvo. Baba ndakabata mumba mangu nemudzimai wangu kuma9 dzekumani musi wa 24 February musi weFriday. Zvino baba vakaona mumba romo vakatanga kunorwisa vari mukati memba iyoyo kusvika vakwachura dhoo vachida kutiza nyaya iyi. Ndokubva tikadeedza vanhu vakanga vari pedyo vakauya vakavaona, tikadeedza mudzimai wavo vakauya vakavaona varimo mumba imomo. Ndokubva taenda kwachairman vakavapirawo nhau kuti ndomamiriro akaita nhau iyi. Chairman vakati nhau iyi yatikurira inofanira kuti iende kumberi. Ndokuzosvikawo ndasvika kuna mupurisa wamama ndokuvapira nhau vakauya vakanyora samoni. Ndiri matopedza zvenyu handiti pamanyaya enyu. Wati wakavabata ndiwe here wakavabata? Vakabatwa nehanzvadzi yako. Hanzvadzi yako ndiwe yakavawana vari mumba. Ndanzwa tichitaura nyaya yekurwisa. Ndiani wavairwisa mumba umu? Nokuti mazva kuti vairwisa. Vairwisa hanzvadzi yangu hombe nehanzvadzi diki ari kuchikoro ari form 2. Ndivo vakanga vapinda mumba yavanga vari. Baba, ndiri kupa hanzvadzi yako.
hanzvadzi yangu mudiki wacho ari kurwara asi arapona. Mumwe wacho ari panze. ndiye watata aende panze. Kwadzimai wangu ari mumunhu. Endai panze. Endai kune vamwe wenyu. Right, Chitumba. Zataura mabia kwa zinzwe. Tango wanzwa, hanzi zvataura. Zataura mabia kwa zinzwe here. Uri kuti kudii? Pavangoreswa doko kuti inini ndakahwisa hongu mumba ndakapinda. Asi handina chandakaita. Wakapinda mumba memunhu. Wakapinda mukicheni here? Aiwa mubedroom. Wakapinda mubedroom memunhu. Nguvayo. Zvokuma 8 manheru. Wainoitei mubedroom make? Mubedroom make uyu zvandakaita ndakabva kumashedi kuma-cities. So tinopfuura nopadhuze nopamba pake panapa imba iri panapa panotidzire building chinokumba pangu. Ndobva ndatoti maswera sei rokakunokokusikanakadirikiso ndopakatanga maswera sei ndatwera maswera murora wangu akutogona kutoswedza munhu ndakuita kuti ndiri kupfuura ndopawakataurira pasi amai vaivai no unozouya kuno kuma-8 handinabvunza zvangu kuti vai-8 kwandii handiti vanhu vari kusekawo taura ndaenda kumba ndadzoka inini hanzvadzi yake ari kuti akandibata handiye akandibata ini nandakufura ndorikafurwa nomukadzi wake ndokubva ndasvika padhoo ndokubva ndamira ndakatarisana nodhoo chairo kudai ndakaita sei ndakamira mukadzi ndokubva atoti manonoka sei ndikatoshama kunonoka kutaurwa ndikwii ndopakatora mwana wake pamubhedha ndikati ndikuenda nomwana uyu anonorarana nanaatete right akaenda neshuku nomwana ini ndakamira ndikati no ndoda kuona kuti chichi kuda kuitika mhozi zvandashedzerwa hatizvo ndokwawadzoka adzoka mukadzi uyo zvikandipindai mumba ndikangoti niye munhu chana padhoo ndobva abva achidhoo zvikandimugare pai pamubhedha ndikati ndikatosumudza makonda chigarei pamubhedha saka pandakangoti ndopa akauya vati handinakana mutuma ndobva ndakutopeuka ndobva abatabata dhoo achitsigira dhoo panze vanhu vachida sei vachiwai wausvika vaivai hanzvadzi dzake ndobva dzatava kuti machikakwana asina madamunapkeni asidakana nhengi maheu munoti tinoita sei imini ava kutsigirira chi vatsigira dhoo kunze right vaivai ndokubva vazoti imi amaitanichi muri kutsigirira dhoo muritsigirei dhoo iyo ndokubva vabvura dhoo vabvura dhoo akatanga kutaura ndiye mukuru akati raiti tibuda moyo ndikati raisiiviwe ndapinda mumba mahanzvadzi yangu ndikuzviziva kuti imhosva asi toda kutaura nyaya iri mumuri mumba unoremerwokutisama tambotaura panapa ikona vanhu vari kuseri kwavo sava varume avo imhongwe haisati yabata simabatirwo yawaitwa iwewo but tambokutaura panetsanangura kuti kutorera nguva dareka hazvina kunaka imhosva iyoyo pawanzwa ndakutaura pakine zvazvikutaura vanhu vari kutaura navo panoga havasi vana vadiki ende havasi vanhu vasingazive mukadzi ende havasi vanhu vasina kubvira vakakonza mukadzi but ukada kutambisa nguva kutambira dare nguva unoremerwa iwewo nyaya yako iri pachena kai iwe kutaura makatombotaura nyaya yekuti mombe yaiti ukada kuti ubhadhare mombe yangiri chinhu ubhadhare mombe aiwa iwe ngopinda neni wanguwanzi vaiti ubhadhare mombe iwewo wangopinda mumba muyemwe vanhu vakubata-bata madziro vatikakuvharira madziro zvakuda kuedza kutaura nyaya buda pachena shamwari nyaya yako yatopera kana chiona chimazirapi kuita kuti iwe murumoyo ari kutaura kuti iwewe wakapinda mumba make wakabatwa
nehanzvadzi yake wapinda mumba make uchida kudya muriwo wake. Alright. Kwewopa waiguma kupinda ibhedhuru ka haisi kicheni. Bedhuru ndereiko? Murume nemukadzi. Chii chinonzi murume nemukadzi? Ibonde handindizvo? Makapinda mumuri wangani? Muri 2 handitika? Ari kunze anoziva kuti bedhuru ichi ibonde handiti ndizvo? Saka achikuona uchipinda ari kuti uri kuenda kunoitei? Ipapo zvako ndatari kukuona uchipinda mubhedhuru, hamusi mukicheni. Toda kunzwanana tokurumbidza kufamba nenyaya. Ari kukuona uchipinda mubhedhuru, hamusi mukicheni. Wabva wapinda mubhedhuru. Mukadzi abva atora mwana ndobva aenda kumusiyawo. Ndobva auya mubhedhuru momopfera. Ari kuona kunze haasi kuona kuti iwo wakamira pasaidi pedho. Ari kuti wapinda chi? Ari kuti uri kuenda kunoiteiko? Tora mukadzi wake. Kunotora mukadzi wake kuti uende newe kupi? Tongotora mukadzi tiende kupi? Ika anoona kuti ndikunoenzera mukadzi upi? Nhasi uno ndeuyu wawaona ari panzvimbo yawanga uri mubhedhuru mako unoti angachiteka. Ndinoti anga achindibira zvinhu zvako. Handiti ndizvo? Saka nhasi uno kana achikuona anotongochiteko mbamai. Ndachimubira zvinhu. Iwo wangombopinda kunoitei? Chitaura manje. Inini zvangu zvokunzi kudanana nomukadzi taura chinoti chokwadi. Hamuna kudanana, waida kupa munhu chete. Kana kudii? Waida kupa zvinhu chete. Adaida kuba zvinhu. Nyaya yakaitika ndeyekuti inini ndakangova munhu akadzi ozouya kubi kumba. Uyu murume uyu ndakambomuitira kuzadongo kumashure vakadzi vake vakati wandei. Mukadzi uyu anga achangobva kumhuka achiaenda ndokubva adzoveretwa munhu anoda kutaura chi anozva kumuremera zvaari kuda kutaura. Mubhedhuru. Wakapinda mubhedhuru. Ndakapinda homu mubhedhuru. Saka aida kutaura zvaida kutaura mubhedhuru. Kwete mubhedhuru. Ayo inini handiti ndakapinda mubhedhuru. Saka ndikubvunza kuti uyu anga akumuka kudzoka kwaangaita anga ane nhunha dzake dzaaida kutaura newe mubhedhuru. Ndizvo here? Apeti. Baba mimi musade kuwanda muri munhu mukuru stereti ende nyaya yenyu muri kutodaira zvichida kuramba zvakakufanana nekuwanda mumunda wenzungu ndozvamurikuda kuita inini handiti mukadzi paakabuda achienda kunosiya mwana kunana tete akanga achinosiya mwana kunana tete achidzoka mubhedhuru akanga achidzoka kwaitei? Ipapo zvako pakudo iye mukadzi kuti atsanangure kuti pamakadedzwa imini makabvumire kunopinda mubhedhuru makadi kunopinda mukicheni. Nyaya yakaitika ndeyekuti akataura kuti nyaya nda kutaura sitopinzi natete. Right. Ko mwana uyu ane makore mangani? Akawana kadididi. Anga achinza afanira futi kunzwa nyaya. Aya ndipo kotobanzika. Aiwa ndiri kubvunza imini nekuti maifanira kubvunza kamuri panzvimbo. Handiti vati nyaya ikanonzwana natete. Vakuburitsa kakushava. Maifanira kakubvunza kuti asika chete futi kari kunzi kangazonzwa nyaya tuna kutaurira mubhedhuru. Ipopo zvangu handina kuzomboita kupaia. Naiyo. Shaitwa kuti mukadzi uya achidze kuti kamwana kakunorarana natete. Kuroti iwongo wakusara uchiita sei? Ndichifara. Kuroti waitorarawo kupi? Imomo. Handitozvo. Saka uri kutenderera hako kuti nyaya yako iri pachena. Handizvo. Pese pakuti dai peuka dhoo uchidii kuroti wango handitozvibata. Masikati chaiye dai wakanga usiri interested muzvinhu izvi. Handizvozvo. Waidaiwo ukatobva watotaura kuti muri kumutiruve kuma-8 muri mukadzi wemunhu nyaya yacho inotaura. Handitaifanira kumboitaura masikati. Inotaura kuma-9 nyaya ndeipi macha. Ende iwo uchitouya ukauya wakananga papi? Papi koba kuti ipa? Wakananga pamusha ipaipi yawakananga? Handiti kukuzwa. Sei usina kunanga kukicheni? Sei usina kuenda kukicheni? Wanga watoudziwa kare kuti hatifanira kutaurira kukicheni. Handisina kuudziwa zvangu kuti hatifanira kutaura kukicheni. Kicheni kanokari padogara. Wambonzwa mazvataura namai yako?
hanzi muri munhu mukuru stereki vakavatojaira muri munhu mukuru stereki ndambokutaura uchigara pakuti kupeta muramba uri munyoroka zvinopa kuchangamiri vakurerusire but iwo kana wakutaura mashoko akafanana naiwaye manje pamberi pachangamiri ukabvunza nomubvunzo uyu wokupindura uyu kana hauna kutanga ndiwe nhasi manje ndari kutaura nchiti varumeso varuka nokunongedza munhu kana wabatwa wauya pamberi zvawaita izvo wabatwa kana usina kubatwa hauna kudii hauna kubatwa zvino wabatwa kaita kuti nyaya dzitauri yaipere nyaya yaperi pachena kudhara isichangamiri kuona vachipindura tinozorava panyaya ndisu kuti vachipa judgment kumutongo wavo but iye zvongwana kupindira kwavaita vakutoona kuti kumutambisire kungo pamberi pachangamiri unoda kuremerwa herewo saka iwo kati kubvunza mubvunzo wanda kubvunza ndokupedzisa changamiri chiwapa nyaya yakwe pachena wakarara nomukadzi umwe wako izi hakuna kutanga pauri wakapaida kutanga kuti urarane naye ukabati usati warara naye makatanga kudana nani kudanana tinakuita chokwadi kudanana tinakuita nawe mubvunzo kwebvunze mukadzi wavo wetaura nezvake newe kwayo munopenga here muri tu saka inini ngangorega ndosvika pana amai ava ndopinda mumba mavo ndisanongotaura navo garakesa ndosvika ndombomira mumadziro vachivharavhara maningi ndisina kana kutaura nyaya nekuendana navo zvataura ndidarona vakurisa mwana mumba vakatokuoneka kuti mwana uyu akakuenda kunomusiya ararena naatete chinangwa chavaikudziva kuti mwana akunorera naatete chaiva chii izvozvo zvakutoda vari aiwa ndakabvunza iwao nokuti wanga urimo ukafuti mumba macho wakatogutsurira anorera kwaatete chinangwa chavaikudziva kuti mwana akunorera kwaatete ndechii pane chinhu wani chaari kukangana changamiri amai ava vachauya munhu wokuda kuzotaura vauya wanzakazokutaura chimera ndikubvunze mubvunzo wati ndosati ko vakauya vachitaura kuti ndakadyiwa murionewe toti kudi aiwanda havasati vauya ndati vakauya vachitaura kuti tokwadi ndakarara nomurumono isisi toti kudi ukuti paradzira nguva inini ndimunoona zvekuita naiwe shamwari iwewe panga tengwe pane nyaya yangu wakaonekwa ukaudzwa kuti ndakunoita kuti mwana uyu ararira natete handizvo iwe ukasara uri pai ini ndakasara ndakamira pamusoro wati wakasara uri pai kwekwe ati akasara ari paiwe handizvozva wakasara uri mubhedhu handizvozvo dai wakanga usingazvide iwewe handiti wakaita zvekumbunyikidzwa kupinda mubamwe pakaenda amai ava nemwana uyu waisitadzere kusara uchibuda uchienda ndaibuda ndichienda saka chakapa kuti urambe urimo chii vakatotanga kutsigirira dhoo iwe urimo chete handi vaivhara dhoo vakakuudza kuti chienda wagara papi pambedha pavaivhara dhoo chaikutadzisa kuti koma akuvhara dhoo indava ikoko pavakataura kumbedha orit vachabasa shamari wakaridza mherere paukati kwete pacho inini handina kuridza wakaregere kuridza mherere iwoko munhu anga akuitisa zvinhu zisirizvo zvawanga uchida iwewe uri kuona pane nyaya yako kusaridza kukomhere kutaura kuti iwe wangori also interested muyaivi wanga uchitendera kubatwa chete kukazongouya asi maamukaronga chinjani cheni uri kuzvawanda tutaura ndopane nyaya hapana pandaumbotendererwa iwe wakatonamatawo pati mwari mandaya kupinda itai kuti ndisaite sei ndisabatwe ndipindemo zvakanaka ndifute zvakaita sei pati mwari havana kuchengetedza aida kuexpose wandinzvisiza ndochete zvakaitika handiti chitiudza ukatangodane mukadzi urini kutaura chokwanito kuti ndingati tikatanga kudanana ringa apa hatina kumbomukonza saka uti mukadzi ndewo mbawa wazi ukatiudza ndewo mbawa tichamuudza kuti no iwewe ndiwo kwatoita zvechibhawa nemumupi ndozvokuudza zvakaiwe kuti mukadzi uyu ndiye akatokukonza ende ndewo mbawa haana kungosvika uchingopinda
Munhu wakawanda sei kwaunogara? Vangani vakabatwa nemukadzi iyeyo? Ndiwe kuro ndiongoza sei? Ndiwo unomukonza. Watibata zituta. Hapana paunombopinda mumba memunhu usiri kuwirirana naye. Wandizwisisa? Dai anga ari mukadzi asiri kuda airidza mhere. Dai ongoriwo usiri kuda wairidza chii? Hapana mhere ikauya. Kungoto wakaita mistake yekuendesa mwana asina manapukeni. Dai wakaendesa mwana ana pampa zvinhu zvakaita sei? Zvakatofamba. Rega ndikubvunza mubvunzo wekupedzisa zvino. Dai tomochinja nyaya. Uyu manje ndiye waona ari mumba mako iye. Abatwa nazvo kuti akomba. Funga wako unenge uchitanga chiti chimba mako mupetuke. Ndatifunga kwako unotanga chiti chi? Saka waida mukadzi wake. Ndizvo. Ende chinhu chaukadza kuona. Paukabatwa dhora kaita sei? Rakavhara. Wandizwisisa? Adzimai vakubvunzwa kuti koma kutisigirira dhoo. Hamunotipa zvokuti mwana aite sei? Apei. Mudzimu wako kurasawo shamari. Bani kuona unenge une experience yekumba. Zvatichaita tichakumbira imba pamwe vatongi vari kumuveri. Tichada vatatu vanogona kutibatsira kuti panhau iri panapa muri kuiona sei. Panhau iri pakati pemurume uyo anonzi Chiunye naChitumba. Ndoda vatatu chete. Vachaveri vatakataura nawi vakanga vari pababa nekomiti vakanga varipo vanhu vacho vanokunda kuenda kuda kwemabasa. Baba ava havana chavakarapa panhau ipi panhau iyi. Vakati kudii? Vakabvuma kuti munhu andakapinda. Vachemini ruudzi vakabvuma nakuramba kudaiwobe kuvhuma kwandakaita kuvhuma kwokuti mumba ndakaita sei ndakapinda ndozvakaanza nekupinda kwemamumba menyu nayo kana wanzi dombo wakuita dombo nekubhedhudu ndozvauta ita muri matombo chaiyo eri vamwe vane chekutaura panyaya iyi. pane mwana chokutaura panyaya iyi. Ane mumwe muono nhau iri kusepwa muchiona vatongi ndimi. Iwe taura iweyo. Pane dzimwe nyaya dzatinogona kungoramba zvedu isi takapinda madziri nekuda kwokuti taisaswa makona. Pane vanhu vari kutopinda majeri aya dzavasakana kutobvira vakapara fuka kumba kwamundogara pachinano akomodza chichengeta vanhu vakawanda zvekubatwa nemusana pamwe netinonzikaripike munhu asi kungotiona kakutotokopinyikwa madzino kuti mwari vanenge vanichengeta nodenda zvichengetedza. Saka baba nyaya yavo iri pachii vakatenda vakatozvironga vakatozoplana uye chokwadi chiriko chokuti vanotanga kuwirana so vakatanga kuwirana masaini mashure mungadivire kadaro ngawadzi Mazinga. Munovazivera mukambaona mamva mavhu yavo pachine mumwe here vanga vakati kutiyariwa mai apa vamwe vakuziva kuti majaha zvangu zvaita adoka vatidena vanga vasingazvidei vaizozivudei vangaenda baba mukoma cheukai mutarisa vanza zvavataura bonde kana kuchida kurara nemukadzi mumba bonde vazhinji vanoenda kupinda mudzimba nguva kumachi saka wanguva mboenda kochira ukati ndakudzoka manje ndozvikubvunza kutaura murume wekuti dai uka usina chaungu unechinangwa paukaona nomukadzi wangu usingade zvinhu zvamanga zvichitaura panape pakaenda kumba kwako ekwangoenda kumba kwako simataona kuita nomurume wako kuti unoenda kozorara mambochira wozi mumba yomukati memuno basa ndozvikutaura murume wekuti ukatoenda kochira wozodzoka
wakuta kuchishana obva wabatiwa majingwa chese twaita zvomusuyowa oyangani muridzi womukadzi ndinokuzokutanga aita akakatoita kuzivukana 8 waitofunga kuti aripo murume wenda kuzotanga aita kupi ndaitofunga asi maizviziva kuti haakwanisi kana zvokuziziva akazotaura uri kunzwa akataura mukadzi paakandimozoa akakuti chii mukadzi kuti inini akakuti chii mukadzi achikuudza mukadzi akanditi murume abuda hapo waita zvanaka chii chaaikuudzira kuti murume hapo iwewe ipapo singaita chitongoro tiri kutenderera nyaya yekunoringadana mukadzi ngawi pamwazvanivanaaofoira baibaika inyaya yekugadzira mubvunzo wako upindura zvaunoda handizvozvo inini ndakubvunza wangu ndati kufunga kwako iyoyo mukadzi chii chaikuudzira kuti pabo kwangu nhasi havapo mozoya ma8 iwe ndobva watoenda wati kuti handiti gadzi iwe ndobva waita sei kunoita sei wakaita kunonera kuti waida futi chii wati handiti gadzi saka mese maida chii maita basi iwo kana wakagara mukadzi waumude iyeye kumuda haumude unoita bonde nevanhu vasingadi kuti chii kana maiti masingade bonde naye mukadzi penyu makadzokerei kubva kupenyu mutidzoka kopinda mubhedhu musina kopinda mukichini aiwa inini mubhedhu mamutaura handina kupanya zoko handi makatovhurwa zoko pamapinda handiti maiti muri kupinda mubhedhumu mambobvunzwa nevatongi muchikazi mubhedhumu imba yei bedroom imba yemurume nomukadzi mundeme basa handiti saka inini kubva kwamakaita mwaoi maitozonda apenda kubasa nokuti makatovhurwa jo makatopinda mubhedhumu makapinda mubasa mwana akatorwa kuendao imi muripo chete makumira kuti mwana ari kukanganisa ikao anogona ngatobvisa hembe uyu chinyarara Raya. Dari unokumbirwa zita renyu rakakwana. Ndinonzi Chipo Kafudzaruwa. Taurisaya vanoti Ndinonzi Chipo Kafudzaruwa. Chipoka Kafudzaruwa. Kafudza ruwa. Kafudzaruwa. Mune makore mangani? 24. Imi mune makore mangani? Ndichakukumbira musimuke. Simudzai ruoko rwenyu rwerudyi. Muchateedzera zvandichataura nditi. Mudare rino ramambo madziva. Ndichataura chokwadi. Panhau yandauya kunofakaza. Mwari ngavandikomborere. Garai pasi muuchiri. amai vanhu vakagara apa vaviri muno vasikaseya ava vaduku musiya pane vari pakati nevaduku ava munovaziva here vanhu mungataure mavhiri amunovaiti taurisai chino ko chii munovaziva sei pamiri achaita pano izai kutsanangura matauriro amukumaka munovaziva kuna kuti vakandipindira mumba mapindiro api kuti vapindire mumba menyama yakamira yakadai baba chakaitika ndechekuti ndakamuka makuseni ndaenda kana muka makuseni tete wangu zvauya kwasvika zvanza
Kwakatafadza kune mari tu. Kanzi Adye pataenda kumari chunge patasvika kubva kwavo. Ndati maitafadza kuti kune mari ichi zvinonzi nachida vanhu 2 vanhu 3 handikwanisi kuwabhadhara. Saka mimi endai makaenda kumari ichi makasvika. Makaona kune 2 kune mumwe ari kututa munodzoka. Asi makaona kusina maita sei munotuta nokuti makaona hazokwanisi kubhadhara ndaura ichi. Pandaenda kumunda kwavo. Ndokubatafadza wacho. Ndokumunda kwamkaenda. Pandasvika ndakuye wese wanda kutaura nawo wanga waripo kana iwo chavanhu kutaura nawo. Ndakangotaura nevakadzi wavari panze maini wavo. Mamukadzi ezvandamuka nemamukavo. Ndati tetekei handinoona kuti vanhu vakakwana here ndarikasenda kunzwa. Ndabva ndadzoka kana ndakumba. Ndasvika ndakutosakura kumba kwangu ndakusakura. Ivo vakabva vadarika. Zvikanzi mamukadzi tikatamuka nemamukavo. Zvikanzi ko baba ndazoti baba wakabuda wakazobuda nesindicate yavo here. Ndati wakabuda sasizoti wakabuda nesindicate yavo here. Zvikanzi hawo ko ndanzwa kuti maya kumunda kwangu ko pamaya madzokerei. Ndikati akadzoendwa titi makaona chi kune vanhu 2 munodzokera nekuti ana mari kuzobhadhara. Zvikanzi wemi mari yangu mamuchide. Ndikati ako munhu anopiwa mari asina kushanda here. Zvikanzi wabva kufamba vaita sei vaenda kumashedi time wadzoka. Zvikanzi nguva yavanoenda kumashedi angari anenge angari kuma11 ndobva vazodzoka nguva wana kumbogara wadzoka wasvika. Zvikanzi kwemi mazoto kudini mari mukuida ndikati nhai ko munhu anopiwa mari asina kushanda here. Zvikanzi kunoita madhiri asi madhiri ndedu tiri 2 musatombozodzikana munhu kana 1. Ndati madhiri ezvadza muri munhu madhiri edu. Ndikati yei yandataura kayai. Ndati wabva wafamba vaenda kumba kwavo. Ndaingoti pamwe vari kutanga vaenda kumba kwavo kuma 12 tetekela wangu abva kubasa kwavo kumba kwavo nebamunini wangu. Ndakatogara pavhura ndikutotanga nabedu wangu kumba kwavo. Iyo wakavhura wakudikira kubva kugomo. Ndakaenda kuseri kwemba kubva pane rodhi kuseri kwemba pakuseri kwechekisa huni. Zvikanzi kumaswera tikaswera maswera. Zvikanzi kumba kune havana mugwara here vachitaura tete wangu. Zvikanzi handisi kuzoti uripo zvikanzi ndinonitarisira tekei pawaenda notaisa mugwara uyu. Zvikanzi ndaushaya. Zvikanzi taisa kana zvimasimbi titekere vadzokera vatanga kutsvaga. Zvikanzi amai madhiri edu yakataura yaya vautambidza 10 basi handaomberi vanotambira mari. Zvikanzi zvazoripodzi kana munhu nemanakira makaita aya mai. Ndikati imi ndakanaka zvekudarika akadzi wenyu izvo. Zvikanzi amai makatonaka nini chichi. Ndati iti baba yaya wakabva ndambidza mari pandaisa mumba pasi pepini tetekei pawakangwara pawaenda. Wabva wakaenda paya tete wangu wari panze wanga wasati wauya wanga wakabuda wayasemanhero ndakwanisa kuwaona mangwana makuseni pawamuka. Ndati tete eikuni tete wayabva wauya. Ndikati tete mai ashi nyaya iripo ndeyekudai baba batafadzwa wauya wataura nhau yako wandipa mari ichindinasi. Saka mimi kuti kudini mari. Ndati ini ndosangana toshedzawo mimi kuti muonewo chi nawiri. Zvikanzi mimi kuti kudini nacho. Ndikati baba wajairika. Ndakambonzwa tanzi wakambodana mebaba wangu Kuti wachidana nawo wachidirara vese mugomo. Manje handitiwo izvozvo. Ndakutoudza murume wangu. Zvikanzi mimi musatogumidzi murume ndomuzotani hachanogona kuenda kwese munhu wakwadza. Siye mutendeka kumbatire panzvimbo kumbomutresa svika tamubata. Ndataahoriti ito waivuka patendo raziva watakura vana naye kumba kwavo. Mangwana makuseni wakabva wauya. Zvikanzi mamukasi tati mamukawo. Zvikanzoni handeka kuti kumashedi munibatsira kukumura fodya yangu. Ndati pane kwandoda kuenda. Zvikanzi orayiti wawaenda pandanoudza tete. Ndikati wauya nhasi wati zvakati. Zvikanzi wauya futi mangwana yacho. Zvikanzi wakasvika tiona mbudzi dzadzi kudanga. Zvikanzi kwemi mbudzi dziri kudanga nguva dzinodzi muridi kusunungura nekusungirira. Ndati nhengilikini mbudzi dzinonetsa dzomira vana vechikoro. Zvikanzi aiwa mbudzi dzinenge dzine nzara mukati mavuna nzara here. Ndikati ini nzara yangu yakasara nembudzi ndatodya kare. Zvikanzi manje ndine nzara ke. Ndikati nzara yenyu amunayo ndei? Amunobikiwa neakadzi wenyu. Zvikanzi ndabikiwa asi pane nzara yandiira sei. Ndikati yei. Zvikanzi nzara yekutoda kuda imimi. Ndikati zvikanzi handei tosangana mugomo. Ndikati kugomo manje hakuiti ndogona rumwa nenyoka.
kana pakutokomana utema chihuni mugomo kuti akabatwa munoita sei zvikanzi kana tombobati vakataiwa azviite ndatoudza kuti ndikati nhasi auya kuti zvakati mangwana chibva wauya futi wakazvindo mazuva akauya murume wangu akabva asvika saka iwangu asingazoti murume wangu aripo wadarika saka tete wangu aitochidza pana dhimai ndati hapo pana dhimai abuda zvikanzi hai bami wenyu vari kumashedhi wari kuturika fonje ndikati aiwo bamini wangu akatumwa nemukoma wako kumaini zvikanzoni imwariko ndikati imi hawapo watumwa vanzi watumwako ndikati watumwa kumashi watumwa kumaini zvikanzi nani ndikati nakubata nichanza saka uya kuti ei vanzi wowo wadarika kwawaenda vanzi wayafti rimwe zuva murume wangu angasi kufanana chikora fonje zvikanzi uyai katisosangana kumanheru papi pakati pekuti mashikumba kwawo neshedri nebhaundari yotisangana ndakati hazviiti ko mwana wangu anosara nani uraiti waenda ini pana mangwana acho kwauya futi vanzi yaindinga mugomo naimamai kuti udiko nenyaya iyi mukuita sei ndikati ai mazvikwanisiki mugomo amutomboiti kuti tiende mune mahosikomo vanzi aho waenda waziya rimwe zuva tichitoenda taenda kumusangano kwange pake zvikanzi mimamai mukuita sei ndikati ninhauitaura nenyaya yenyu yekuti kudini zvikanzi hai mimamai tichazoda kutogara nemi pasina mbutara nemi ndati aho darika mukaenda ese zvinai kuti atete kuti vari kuti zvakataura kuti zvakati zvikanzi imimite kuti tiwabatire mupacheti wauya rimwe zuva zuva iroro murume wangu anga kudaida kushamba kuzaamenemangarwa saka wanga wataura kuti wanga wati kuna tete wangu iwe chienda iwewe ndiite sei ndisare saka takatotutaruga natete kuti ai wabata ndichanga waite sei wabuda zvikanzi ninge kini mai achienda unoenda una bhaibhuri wake nanjakwanisi zvikanzi kana endai mimi chichiki ata mwana ari kutorwara mwana watete mai ashakwanisi kuti sei waenda anzi hora tokanzwisa kwaenda atasara inai watosiya ndichitorwara bata ndichindakarara zvikanzi iwe kwanzi wasirias nese unomukochinda kwatete masikura ndakarara kwatete wayakumanenero tatete ndakunzva hana nigerosuka mapureti yamunokugeza zvanzi hora tiendai andaenda andashika iwongo adingifa todarikawo akadzi wangu arusati kubva kana tete wachitodarika wachitodarika kuti waende kumashikiradimashedi zvikanzi komaswera sei takaswera zvikanzi ko baba ari kupi ndikati ababa wabuda zvikanzi vari kupi ndakati waenda kupindura zvikanzi ko vari kudzoka rini ndati nhasi hasi kudzoka sizoda kudzoka rini zvikanzi ako madhiri edu ya ndikati hamene imi muti kudini zvikanzi zvoni saka ndouya ndikati hamene kuti muti kudini zvikanzi ndouya ndati aho nari mune yangu manguva zvikanzi mune yangu ma8 ndati aho waenda ndinanodza tete ndikati mune ati ndikuya ma8 zvikanzi auraiti ndapedza kutya vanzi mimichienda ndikati nguva dzino dzizokutya kanzi endai nogokemisi musiku nokuti kana murume wangu asipo ina ndareko ndorara kudii kana tete kandaenda vakasvika pandarara funga ndakarara tete vauya vachitifunga kuti auya wasvika pakusaidzira ndonza ndakaita nishi ko ndipeuka mafuta ehwai ndatevavhura doko ndatahasekirauya kanzi aura wadzokera wakauya tete wangu wadiki wakabva kuma tete wangu wadiki zvikanzoni maita nishi veka mudye nzungu dzaibva mazoti kudini andati ndavhura dhoko andati imi ndakutyaira handoitorara hachambouyeba zvikanzoni kuti hauchauye mende nonza chi mai ashi musisi wacho unowanza kuti wari kuuya waita sewaya kutorei kuti murari zvikanzi andati aura wadzokera ndichingodzokera mbawana kumbogara atakuma9 wauya nekuseri wauya nekuseri kuenda wanoka madziro kekutangana kudaira kechi3 kechi4 kana daira ndati ndiyani ine daira nechineisi kuti pamusoro vaitaura pasipasi ndati ndiyani zvikanzi ndini ndauya ndatoya nekudhova wabva ya nekudhova asvika zvikanzi ndasvika ndikati ndavhura doko ndipindani wapinda vandati kwemi maninoka muchiitei pandagara ndakati pamandinduya na8 tasemenzana zvikazvoni ndanonoka ndikabatira madhamu mwana wachibika ndati aho taise muni manje kuti akazobata munozoita sei zvikanzi ndati mwana aite sei arare kuno anoda natete wangu aita sei wangu arara ndakushiya kuti ndoita sei ndiwaudza chirudzi kuti chinhu yawe tete wangu
zvokuti iwo nevakamira pamusuwo nevakazvidza ungatori padanga rembuzi vaakutouya tete waya kuti titora kuti tirani vadiki. Iwo vakabvunza kuti imandichi mwana harade kunoku, mwana anorara kupi? Anorara kwatete, akarega mukaka. Zvanzi ahora itienda naye. Takura munefu nenda naye vaovhara dofu nasakagara pambedha. Vandaenda chingoti fambe vandasangana natetekeri vadiki. Zvikanzoni kwenini mukoma ndakati ndavavhara muromo vandasaidzira ndakati kwenini mukuitire unoisi wauye zvanzi ahora hiti. Ndasvika ndati tete mwana uyu ndauya naye baba ye wauye. Mimi zvomoita ndavati zvoni mwana harare kunoka anorara kupi? Anorara kwatete nekuti akaregera mukaka. Zvikanzi uraiti. Saka imi munotera muchiti maita chishandipiwo manepi. Saka maya nemwana asina manepi ndotaite sei? Anzi uraiti. Ndakati itotera izvozvi ndichingopira gosi musatomboite nguwa. Mabva matongotera. Nekuti vapira akachaja daiva. Chingopira gosi ndofunga anotombogara nechingopinda makavati mukurumbidze kutera indani ndati itokasikidze kutera izvezvi nekuti baba yevati vakachaja ndichingopira gosi mimba matase pamatotera musatogara ishuavhatero ndakachingopinda mba ndichivharadho ndichiisisa nebhaketi zvikanzoni wauya ndati ndovhuradho ndapinda ndichiisa bhaketi totewa tichisvika zvikanzoni maitanishi kwemidhogunhu waiva matitirewo kuti munoisa mwana asina manepi kudati apfekeiva munozoti mwana akarega mumba muna kuigira mahewu mudoti aite semozoti anonetsa usiku ndati atete ndakangamwa chichimira ndikupei manepi zvikanzi nimi machamusere kuti pamanepi takamira panze atitongosvika tichivhuradho tichipinda mune imba imomo ndakati atete mirai ndikupei manepi makamira ipapo zvikanzi aiva kanta ndati vadiki ini ndikurumwa nemoskito tete vai ndipakavha vavhura dho ivo vakavha vapinda pasi pembedha tete vaibva vasaidzira dho vaita sei vapinda zvikanzoni kwemimete ndichamuenda inaisaidzira dho ivo vachisaidzira ndakati kwemete ndichamusaidzira dho mune imba imomo ndakati tete mirai ndikupei makamira panze zvikanzi akandotopinda imomo vapindawo tete vadiki vochiti weya wakuru vhatera zvikanzi ko munhu ari apa nokuti iwo paakapinda pasi pemubhedha papane saga refetrise nebadza ranga ripo saka vanhu akukwana kwazobvasiya zvikanzi natete waya vadiki zvikanzi meyachihemoni ndiani ari apa nemita nisha ndiani ndikati hansikumbuze ndiani nekuti hansikumbuze ndiani ndiani tete vamubva wasiya wabva bata bhandi kwatanga tese kwadhodza zvikanzi ive imbomira manditaurira zatotarirana kuti dii tete vangu padiki wakuru pawakapinda watanga kukikisana kuti wabude pasi pembedha pape wakada vatora badza wachida kuwisa ana tete wangu waya rake kuti badza rakavhara nopakita sei kubuda rakavhara hakira kugumbo remubhedha wabva wabuda wakuda kukikisa kuti wabude waende panze wakabata dhoo wachida kutora tete wangu wabate wakabata tete wangu wachida kuwakandidzira panze wadiki ndowakabva wabata wakandidzira kuwadhurupu tete wangu wabuda pavhara dhoo vakasara inini vatete vakuru nenaivo tete wangu wadiki waibva waenda vanze nemuchidza akadzi wawauyawo nechi varume wawa waenda pamwe washedza wauya waona varimo mumba zvitumba tambotaura tikati amai vai vachauya mupi murume uyu ataura akati amai vandivadi handindizvo ndozvaataura kamurume akataura kuti ipapa pavaihuruweki yavakangondiita handindizvo nhoroondo iri kutaurwa naamai ava iri kutaura kuti panga pane chitsotsi here kuna baba ava kandi baba vava vanga vane mwaka vachida mukadzi pane nhauya ndambobvunza amai ava vachigara ndakabvunza makore mangozvinzo ndikabvunza baba ava futi chii pakambo kakaika sabhuku nedhongi chakasisa sabhuku makore papai dhongi ranga rine 3175 kuti varikikirise makapa mwana $10 hamuna kupa $10 kune akazopiwa $10 achakaichengeta izvozvo zvese ndakazvomanya zvekuita sei ava ndo vakatsvaga $10 vakapatetera handiti mani kwakutaura kwavo kwese kwawaita ndati ndivo vakatsvaga $10 vakapatetera inazvizivo zvavo vodukadzi wangu anondondipupurirawo wandauya naye
Mukadzi wenyu akakupupurire kuti mukufema. Panyaya yomari ndiyakutaura ambaye vazovatara mazinzo makavakumbira kangani kuti hande mugomo. Inini zvokuvakumbira kuti hande mugomo kugomo kwavari kutaura izvi pindurai mubvunzo makavakumbira kangani kuti hande kugomo. Ndinambovakumbira kuti hande mugomo. Hamuna kubvira mambovaudza kuti ndine nzara. Handina kubvira ndavaudza kuti ndine nzara. Iwe ndakubvunza mubvunzo paya. Ndakubvunza mubvunzo kuti ukamborwara here. Mashoko yawakutaura akantaura nomunhu here. Baba, kumashure. Ndiani wenyama? Mashoko atikutaura muno musababa wemunhu nhasi ndimi mukoma. Mukoma wenyu yese pakubereka. But nhasi mamapepa padakatsangamira amadziso aka. Uyu pauti. Mwana wenyu nhasi. Mashoko akutaurwa naamai ava nomashoko atatanga kutaura mama akagara pandiri. Muri kuaona sei muchauya inini sevanhu because kuita murambo romunyeroka zvakanaka kuti urerukirwe pane kuremeka. Ndambozvitaura muchigara kuparadzira dane nguva ka hazvina kunaka. Muri kuti kudini mumaonerei sababa omunhu. Nyaya yataurwa maindwi yataura mwana wenyu yataura muridzi womukadzi yataura mukadzi wacho achitaura pano pane zvinosoda kuti mbotaurwa ino nguva takupai nguva yekuti muri kuti kudiwo maonerei inini. Pakuona kwangu taurisai baini pakuona kwangu kuti munhu akadini akatadza pakundokandikataura kuti munhu akadini akatadza pakuitika kwazvo nekuti kunzi kwakuita nyaya yese handii kurava kuti iwane pakadini anenge akatadza. Kuona kwako anga asingade mukadzi uyu here mukoma wako kuona kwako pakuzotaurika kwenyaya pakutaura kwangu vachiita kuti vaingiya uya kwaana ndii kune kurokora kuti kana tienda kuno munhu anenge achida munhu handiti ndizvo chimuudzai uyu nhasi mwana wenyu mimi muri kumashure motimudza mwana wenyu kuti iwe kuda kuramba zvako kwakuita pachena somataurira muta maonerei itaurirei mega nini hama yenyu. Taurisai vanhu vanhu vavo kungogamuchira mhosva zvotoona kuti zvinofambiswa sei kuti tingapedzere nguva dai uye mambo vangazo hatimanzozotaura kuti mambo vanozodii vanozotsamwawo zvikazokuenderei saka mimi kungogamuchira tenditozozwa kuti zvinomira sei kudai. tikaudzai maonero enyu kuti ndikuona kuti maida munhu nekuti apa muri kutaura zvishuwo zvamambo kwemimi pakuona kwenyu maonei panyaya iyi mudzei komunhu handito zvanditaura kuti pakuona kwangu handiti mudzei uyu kuona kwangu mukoma zvinodaona sekuti maida munhu ndipo pane mhosva ipapo ukada chisiri chako imhosva mazvinzwa baba ini ndinowanzotaura dziri mudare kuti akane uchiona kuti unoda vakadzi vatsvuku ruo rachi vatsvuku kupoya-poya kunoita kushoma. Kana uchida vakadzi vatema ruo ravakadzi mutema kupoya-poya kunoita chi. Kana uchida vatema nevatsvuku ita zvandakaita ndakatora mutsvuku ndakatora mutema ndakatora akakangaira vese ndobva ndaenda nawokopi kumba kutaura kuti zvandadai ipapo ndikada zvitsvuku ndinongomhanyirawo amai varipo ndikada zvakakangaira ndikada zvitema manzwa zvandiri kutaura. Isusu pachivanhu chedu tinobvumira kuti munoroora vakadzi vamuda chero muchizogona kuvachengeta pane kuzoira vamwe. Endi nhau yataurwa apa inosirisa ndeyekuti magara muchimujira murume uyu mukadzi munowana asi nhoroondo yakatosvika naye pamba ndeyekuti ava vagara vaimbotora amai guma kana makuvi kugomo. Sabhuku wenyu ndiye asipo chete panapa aitotiudza. Unoona muchinda newe baba omwana nyaya yataurwa pachena dai inyaya yakauya amai chataurwa nemutongi vachinzwa pagara uyu ari threat pamusha pomukadzi. Kana takutarisa tinzvera nyaya tichiona tinoti mwana uyu kumusha kwetu kwaakabva tinomuti anounhu hwakarongeka zvokudai asina kubvira akataurira madzitete ake semataurira akuita muno kwavo dai akadyiwa muriwo
Ndakatenda ugumwe ikoko. Amai tinokutendai, tinokukumbirai mumbogara zvenyu. Tipewo tete. Amen. Pangaita anda kuvabvunza garai. Tinotonga tese munhu rarama dzino. Anzi pana mashure pana angada kuvabvunza here zvanda kubvunza maya. Vasati vapa. Ndandida kubvunzawo baba ava mai vachiri kuti vanoramba here kuti mumba umu vakanga varipo vakapinda mumba umu sematsanangurira vaita kuti vakazopinda pasi pomubhedha uye makazini makapisa. Baba pindura ito. Sorry. Zvokurwisana zvanzi munoramba here kuti makapinda mumba. Hamuna kupinda mumba. Aiwa, kupinda mumba ndakapinda zvokurwisana. Ndizvo zvavakubvunza. Ana kupinda mumba 2 kuwanikwa pasi pemubhedha aitemu 3 zvekurwisana. Iwe unoda kutanga nekurwisana handizvozvo. Uri kuti chii mumba wakaita sei? Pamubhedha. 2 pasi pemubhedha. Taura. Unoziva munhu akangwara unoti ukaramba zvimwe zvimwe uchibvuma zvinotanga uri negative neti akutokuona kuti zvauri hazvisi ndezvekunyeka. Wanzwisisa? Because ava kutaura tupunurwa pasi pechii pemubhedha. Ende zvautaira ndikudetsere zvavataura zvichokwadi it makes sense kwandiri. Chokwadi munhu akawanikwa ari panzvimbo isiyo anotsvaga kuti ndoescape sei ndingawande sei. Zviri kumeka sense zvekutaura nemwana we24 years than zvauri kutaura iwe munhu we50 years. Unzwisisa pakutaura chokwadi uyo akatowanikwa akatozosvauya vanhu zvandiri kuita zvisiri izvo unotsvaga kuti ndepapi pandinganovanda ndiri handizvozvo. Saka kana pataura kuti ukapinda pasi pemubhedha handinanga ichandikutomboramba ipapo. Asi iwe kuti handina kupinda kuti pasi pemubhedha handina kurwisa asi mupanda ndiri. Zvandisina kuita ndinofanira kutaura kuti chinyarara iwe hakusi kudhipi. Ndoda kubvunza baba kuti orit vati havana kupinda pasi pemubhedha. Saka chavakanga vapindira mumba chacho chinangwa chavo chakanga chiri chei. Ende nemunguva dzese havana ndofunga mai vataura kuti kakawanda vachiuya vachibvunza kuti kumba kwakamira sei kumba kwakamira sei. Chinangwa chavaida kuzivira kuti murume ariko kana kuti haako ndechei kana vanga vasingavari. Pindura yavo baba. I'm sorry Dad. Kutaura kuti zvavataura kuti vaiuya. Vatangira pakuti maipindire imumba. Imi munenge muchida kutangira kwekupedzisira. Tangirai kwavatangira. Hanzi chinangwa chakakupai kupinda mumba ndecheiko? Zvamanga musingade munhu. Piripo chipo chaipa kuti munopota muchibvunza. Baba varipo here zvakazodii. Pindura yavo ndovabvunza. Kupinda mumba hanzi vakapinda mune chinangwa chei mumba. Kupinda mumba ndakavhurirwa ndione iye mukadzi akati pindai mumba ndimani tanongora wewe. Iwe ndobva wapinda uchiti kuenda kunoitei ndozvokubvunzwa nemutongi. Pawainopinda waiti kuenda kunoitei mubhedhuru ndozvokubvunzwa nemutongi. Ipapo ndopandabvuma pakutanga kuti aiwa iwe inzazokutaura uyu hanzi waipinda mumba uchiti uri kunoitei ndomubvunzo wainawo pindura izvozvo. Pawaienda kunopinda mumba waiti kunoitei ndozvakubvunzwa. Mumba musimako ndozvokubvunzwa. Saka kubvunza mubvunzo nokuti waipinda mumba musimako ekwapinda pamababa naikubvunza. Pindurai mutongi uyu maenda kunoitei mumba uyu. Mumba mamuno mukadzi mimba yemukadzi. Maenda kunoitei. Muno mukadzi watumura naye. Maenda kuita sei? Waida kunyenga mukadzi atwa. Mati maida kunokurukura naye here. Imomo mubhedhu. Aiwa musapedza. Chitu ndinofuna kukumbidza kuona handizvo zvakaita dofo wakapinda what was your objective? Chinangwa chako chachiri chei? Chokuda mukadzi changa. Itandaida kuedzera mukadzi. Waida bonde naye handiti? Waiti ukuti waida mukadzi waidei? Ndikuedza kuonesa handizvo. Kana uchikuoneswa handizvo. Kana uchiti ndaida mukadzi ndozondabvunza kuti waida bonde naye here mukadzi uyu? Waida kumubereka wapindemo?
apende kumbereka. Waita kuitei? Ndaida bonde naye. Amai, ngosutuka zviti kunze second witness. Yanzozi yangu. Ko avo. Muwadzanira. Manzo achitumba. Dada rinokukumbirai kuti panguva pfupi maigona kungoti gaga mamain points acho echiitiko chakaitika chasakisa kuti vanhu vaungane muno nhasi. Musoro changamire makurukota ndiwo musoro. Nyaya yakaitika ndiyekuda isonda takabuda musoro chini kuchienda kubhibhuri. Ndadzoka neSatati. Ndichidzoka neSatati. Maiguru wakabva wandidaidza iri Sunday kuseni. Tietowe kunonota kuchii chakunochedzera makusena. Sikanzi gara yapo pandagara. Sikanzi ndine nyaya yandinayo. Ndikati nyaya iyi. Sikanzi muswe ndakaenda kumunda kwa Chitumba. Ndichida kunotsvaga basa. Saka ndabva ndaona mukadzi wavo. Ndakazonea ndazi kuti kune basa kumunda kwenyu. Sikanzi basa ririko. Maita basa kuenda kuda pamabatiro amukamuita ndimakabata munhu wetu ndo pandikudai pa maiguru vakanditi ndapuwa $10 na Chitumba saka ndoita seinayo ndoti mukufunga useinayo zvikanzi ndini ndaremerwa saka ndotokumbira kwamuri mimi ndati okay ndive kuno $10 yayi imini zvisizo vachataura munaya muchindiudza pekutanga vakauya zvikanzoni vakabvapuwa mari zvikanzoni ndizvedutitu musaudze vanhu ndataura iti pekutanga ndobva vauya zvikanzi ko mati kudini madhiri edu aya zvikanzi madhiri api zvikanzi anditosangana kuko maiguru ndobva vadarika maiguru ndobva vamanya ndobva nditadzi anditosangana kuko ndikati mimugoma rambani ite ndoda mumba noti gombo togona batoona kurumwa nenyuka vaita sekudaro ndobva vadzoka zvikanzi mai mimi makanaka nditori nenzara nemi ndobva vaenda ndobva vadzoka umwe musi ndobvaona mbudzi iri mudanga zvikanzi ko mbudzi ichiri mudanga tini mhaka yenyu zvibvunza maiguru zvikanzi mbudzi inogona kana kuvhura kumafoko zvikanzi munota inzo nzara here ima hamuna nzara here pa zvikanzi kwendonzwirana nzara pamwe chete nembudzi here zvikanzi manje ndini ndiro nenzara zvikanzi hamuna kubikirwa nemukadzi wenyu mune nzara yei zvikanzi yenyu imimi ndobva vaenda saka ndobva vazodzoka kuti ningira wangu akabva kubasa zvikanzi ndipewo mugwara ndobva wadzinga muningira wangu ndobva apo ndobva vanikiripinda sorry ndobva vari zvoni iko aufama madhiri baba varipo here ndikanzoti vakabuda nesindiketi yavo zvikanzi havapo zvikanzi saka toita sei zvikanzi ndikutoita sei nei zvikanzi madhiri edu ayaya ndouhere nhasi zvikanzi mheno zviri kwamuri zvikanzi ndikuuya kuma8 kuya ndobva vauya aiwa vana kuya ndobva tagara ndobva ndati maiguru chiendai kumba kwekwe ndobva vaenda saka ini ndakazoenda kwakandautenatoauenda maiguru ndipewo ndiri mafte white gumbo rangu rikurwadza ndanocheka kuti vauye here baba ndobva ndasvika vavanza vasati vauamaitatakumbira zvemamagropesha nyaya iri pachena marondedzera zvakanaka munhu uyu makamuona ari paiwo baba vatakaona vari pasi pembedha muri mumba mani mianzodzi yangu ndobva vadhonzwa nemunina wangu bani ndobva vatibata badzi ranga ri pasi pembedha vada kutitema nebadzi ndobva tavabatirana ndobva vatanga kukwikidza uda kudambura dho kuti vakude ndobva tavabatirana ndobva tati gare pasi tatokubatai ka saka ndobva vagara ndobva ndavatora mafotos vakagara nekuzorekodha mavhidhiyo ningira wangu abuda ndobva mai vanoshedza mukadzi wavo kuti yamuone zvinhu murume wenyu ari murume ndobva adzoka nemukadzi wacho ndobva tati chinotoshedzawo vamwe nokutinesi kuti ramangwana because nyaya yaisi kutanga fana meguru wakaenda nekuda kwababa pauya saka mukuti vaidanana nenamai guru venyu vekuenda mukadzi wemukomana uyu saka ndobva vauya vanhu vese ndikati andionei ndonyaya iripo ichi ndonyaya iripo panapa saka tabuda panze panhu vanhu iso vavo vaona ndobva vanditi iwewe Silvia nakiyani nyaya ichatongwa yapedza kutongwa nyaya yemuchamama nababa ndozvavakabva vataura angoti inini nyaya yekuenda nayo kwamama uzati yazo kuti muchamama neisa kubata hatina kukushedzani ndimauya mega munhu
ndizvo zvatachida kunzwa umbowo chete amai kuti sanangura kwaitwa nemuroora wenyu taona samona ndasvika pakutaiwa tisvike pane nyaya aitora nguva tisati tasvika pane nyaya masvikai wazvinhu zvinokutara zvinhu muimba munochanganura achikubvunza wati handida kutonzwa asi pomubhedha wanzo zvavataurira vati iwe uchaungaramba kuti hauna kutonzwa pasi pomubhedha iwe uri mumba musiri mako ukapindwa munhu achiuya wapinda mumba musiri mako sezvo panapa inini ndaona kunomasumba mangu mako iwewe ukanzi panzi pari kunoka munhu ndosvika kupinda nepapika ndinopinda kapasina pandowanda ndimo mune video Kuti patiroka nini mune mafotos kuti auzomwana mukitwana usanyadzise munyina wako akumatiko usaite umu wakadaro kuti munyina wako umucherutse nakukudza uchigara kupita murako umunyoroka nyaya yako yakatopera kudhara echakamiri watokadza nenyaya achadza kupedza nyaya yamunhu saka makadi kuuya kumba kwedu ava mangosangana ndizina vamatowirirana tumireza kutopinda mumbasangana kuuya muchasangana daurahe masangana kuuya masangana kuti nguwai masangana kupinda muno masangana ndatwasiyari muno nichetesa mwana matovavarira muno tauracho andimurava zvinozotiapari mumwe munhu asiri inini handirika muzokade pamatokorowa zvokuti muzopedza mazotaura ti chokwadi chakangonaka inde daiso zvakatazvamari zvamuda kuita mai Diana akanga ndiwe inoitaura muti ndiwe inoitaura muti ndiwe neunga waita sei wabatwa uri pai ine chinangwa chei kuti uite sei naye zvino zvakaramba zvono zvakaramba wamboudzwa nyaya yemaagents ende iwo ni makore mangani mukadzi wakura ani makore mangani ani mangani naye 24 first born yavo ni makore mangani 18 years ukanonoka kuita mwana ndeti wezi munhu ane 50 years first born yake tutaisa kuti unofanira makore mangani ane zvaingonetsa saka apo wapa mazvikabhari zvainetsa manje aiwa kateerera ingati akufamba tese zvakanaka pane zvaita asi apo wapa mazvikabhari manje zvaita sei zvainetsa ona nhasi chiri kunetsa saka ndo zvawanga wakuda kukavhiridza plus chanakidza anzi wakatova wakachaja vakazoona kuti ukaona uchitoonwa nepauso kuti haari muchiki kasi panenge pakanyangana saka
zvavataura chimboteerera zvavataura nezvauri kutaura zvinenge zviri kuita kunge zvinowirirana nekuti uri kuti pane zvagare zviri kuita sei zviri kunetsa handiti ndizvo saka ndo zviri kukupa kuti wakaenda kupinda mumba usisiya kumba kwako uchinda pamwe wavava adzina kwanguva waudza chitumba usanekura kuzunga iyo zvako zvakanaka uyu munhu anga achikutuka modhiyo ndiani chii chapa kuti akutuki inyaya yekupinda kumba kuti zvawaita zvakaita sei akati uita basa rekugarira vakadzi nechii kundirwarisira mwana kupi ukaona munhu andirwarisa vana kureva kuti urona zvekutaura hanzi mwana akatomborwara nekuda kwani mwana akarwara eichipiwo zvekuti sei wanzwaepachitaura mwana ari kurwara nekuda kwani izvo zvaakutaura kuti akasi kutanga manje chita zvinhu zvipi aiwa kwete madzimai nyaya yese varikuita ukuti madzimai nyaya yese arikuziva ipi kuti waida kumba wako zvese amai tinokutendai dari tokukumbira kuti muende kunogara zvenyu mune vamwe tidaidzirewo last witness mungatitsananguruwo maziri amunovaita kuti uyo akamira so uyo akamira so tause zvinyu vanhu vazve vekutanga ndichivaona ndibamuni vavo vapi ora pavakanga vakatanga kuroora baba venyu ndibamukuru vavo taura yatitsanangura yachangamire vanhu vanozvaroda kunzwa ndibamuni bakuita sei ndibamuni vangu kuti kwanga vakatanga kuroora ndokwakazororo bamuni vangu nevamuniki nomunhu wangu kwazi ava ndibaba mukuru vangu ndibamukuru ndibamukuru venyu imi mune makore mangani ndine 32 tadzaunzwisisa panyaya bamukuru wenyu pakudiya mukoma wemurume wangu iyo watichiwe pamusoroyo watichiwe pindura mubvunzo wati kudiko ndovadzimai vangu varikumbirira ingati munhu ari confused wataura zvawataura ndati wati ari kuuya uyu ndiani ndiani aziva mafambisiro akunoita finance pai saka uyu mukadzi womuniki anoziva mafambisiro amunoita finance pindura mubvunzo maniwe handitotoda kukurwa pamusoro penyema varipo please ndiri kukupesa vangu varipo kumunda panyaya dzomari ava ndo vanogara neumwe yako here ava amai ava ndovangapupurekumba kwangu ndo vanogara neumwe yako here havagari neumwe yangu iwe ava hawitnise zvinhu zvemumba makwe mukadzi handizvo ndo vakatuka here musi wabatwa aiwa vasiriwo kusaka uri kuvaunzireya ava ndo vari kuziva changamiro pamusoro miratipedzere hatisi kuda munhu anopupura mashandiro aita vanhu munda wazinzwa toda munhu anopupura nyaya yako yekupinda mamechi munhu saka ava hapana kamba ndikugona kwavari kubata nenyaya ipi tataura nyaya yemari $10 aiwa makanga muripo here paakabatwa makanga musipo nemadzimai avo aiwa mashoko aite ekutumirano tinoma pachituya adzimai vacho handitika aiwa munaonzi matadza muraiti zvenyu asi ava mani matauro vangu achiita kwatiri vangu achiita adzimai vangu ndo vabuda papi panze zvokuti kamba takushedza ita kushedza tichiti muri mudzimai wani wavo dai tatoziva musina kana kutombobuda kubva pakutanga kuti hamusi adzimai wani maita basa ndemugazvinyi vangu
Amadziva tambochoka choka darira renyu vana venyu right zvakanaka shamwari tenda mudzimu yako kuti wakabatwa pasina zvawakaita nemukadzi asi wanga une objective nemukadzi wechini wemunhu handizvozvo iwewe tenda mwari nemudzimu wako nemudzimai wako pamusoro pezvo handizvozvo kuti akatendeka wandinzwisisa vari vamwe ana amai vari very weak hauna kanisha waiziva pachitambwa dzimwe dzikapera dzakaita sei wandinzwisisa iwe bedroom wakapinda hatisako unonzwa sei munhu akapinda bedroom ako wandinzwisisa kuona paunosikira vana vako mumwe munhu uriiona paunosikira vana vani vako uri kuiona ere mhosva yako ipapa iyi mombe imwe chete ezvemumari pindu wandinzwisisa shamari amai avarubi mukadzi wako arubi handisimuona uyai kumberi amai chakamerera ruda kuona mwanangu kugona kunenge kudada wazvinzwa zvawaita izvi zvatiratidza kuti uri rudadiswa pamberi pevamwe wandinzwisisa vashomanani 1% out of 100 vanoita zvawaita sei zvawaita after all watomboenda kutsvaga basa kumaricho ndobva mari yacho yazokuinga wazonzwa kutaura kutendeka ikoko datifei ramba uri nayo wandinzwisisa ende hapana paukafamba usina kuudza atete vako zvazviita sei zvichiitika handizvozvo ende kana trep yacho yese itrep yakazoitwa yekuti mubate tizive chinangwa chake chacho chaanacho handizvozvo ende icho tinochipandisha chinangwa ichocho ndochine mombe yekutanga yandataura handinondinzwisisa but hatigone kuvhara nyaya yoine tisina chataappreciatawo pakugona kwaukaita wandinzwisisa shoma akagona mwana ende haikona kusiya mukadzi akadai unozwa kuti kana wakafamba kugozi unotofamba hauna kanisha unombovhunduka nokuti unenge une mukadzi akaita sei akavindika wandinzwisisa shamani iye mukadzi wanga wakundoona ingamupaura handizvozvo haasi wani wakavharwa newe haasi wani uchaisa mbudzi mbiri dzaunopa amai wandinzwisisa mombe imwe chete mbudzi yomukadzi kunwando kunemba yawakapinda handizvozvo mbudzi mbiri kuna amai vapi handizvozvo dai vasina kunge vakatsunga dai pakatoitika chakaipa handinzwisisa meze chakaipa dai chakaita sei chakaipa saka unovapo mbudzi ngani mbiri wandinzwisisa pamusoro pezvena handidi vanhu vanofungwa dzekupondo uri kuonoti imbe yekutanga yemwana yakaparira nekutavani pindura pakushandwa kwataitwa isisi yakaparira nekutavani akwanga wada kumudzokerera futi uri mhene rendika rovanisiya mazezo yarova futi uchiita mbiriyo pakuguma uchibva paanoenda unopfira chikomba ufushire zvinhu zvakadaro hatizvide wandinzwisisa wandinzwisisa chimina chinotuka chamadzi endikatarisa kauyu izera remwana wako pamwe number 2 kana number 3 kuivo uri kushayiwa zvimbuya mbuya here zvezera ndiri kukubvunza unotsvagawo zvimbuya mbuya zvezera apo handizvozvo kana wachida wotaura nadzimai wako kuti no inini onaika ndiri kufamba ndakachaja ndisine nguva regai tiite kuti moto uyu uchakudzike zese yacho yawandisa handizvozvo wandinzwisisa pamwe yanyaya yeji wotora chimwe chimbuya chaunoisa pane kuti unozonyadziswa kuuya pamberi pematare handizvozvo nenyaya yetowana tutiitwa dai uri huku inotodya mazai wanda kupiswa muromo wandinzwisisa kana waona chine shukushuru kwaona zvechimbuya zvaramba izvi enda kunacho mudzimai wako waunaye handizvozvo wochiita manwira wanoita mapiritsi emusoro kuseni masikati manheru handizvozvo
faka moto tione kuti unonopomba kwacho. Wandizwisisa? Zvinhu zvati zvoita sei? Zvoendedzeka. Mambo haatona pfungwa dzaunadzo. Wandizwisisa? Unoudzawo mbudzi imwe chete kudai. Maita basa.